Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyi, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja, Dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Kuti tenzi anoriza tsuri yekugumayo apo nguva yepasi yaperawo kuti vakanaka vese vanounganidzwapo mazita anodaidzwa ndiripo mazita anodaidzwa mazita anodaidzwa mazita anodaidzwa kudenga ndiripo hamusiwo vanomuka vakafa kuna Kristu vanoona miri huru yakewo apo vasarudzwi vanosangana kumushapo mazita anodaidzwa ndiripo mazita anodaidzwa mazita anodaidzwa mazita anodaidzwa kudenga ndiripo ngatibate basa rake kuti rinozopera ngatishumaire rudo rwa Mwari Jesu Jesu anouya kutora vanhu vake mazita anodaidzwa ndiripo mazita anodaidzwa mazita anodaidzwa mazita anodaidzwa kudenga ndiripo mazita anodaidzwa mazita anodaidzwa
wanzwa kunakisisa, Jesu aponesa, iro soko raura, Jesu aponesa, siwisa nyika dzese, kumiriyo kwenyanza, tenzi anotituma, Jesu aponesa, tumiranyi panyanza, Jesu aponesa, unzanyi vanyangadzi, Jesu aponesa, imbanyi wozvitsuwa, kana vari panyanza, pasiri chazorinzwa, Jesu aponesa, imbanyi mudambudzo, Jesu aponesa, neupenyu nerufu, Jesu aponesa, imbanyi nekupfawa, moyo unodamutsa, imiranyi paguva, Jesu aponesa, ipa izwi pamweya, Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde linga, miore kukurira, Jesu aponesa, ipa izwi pamweya, Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde linga, miore kukurira, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde linga, miore kukurira, Jesu aponesa, miore kukurira, Jesu aponesa, miore kukurira, Jesu aponesa. Kwazwai vana vaMwari, toda kutenda Mwari nekutisanganisa zvakare panguva iyo tinodzidza kubva mukati meshoko raMwari. Kana paine nguva yataifanira kutsvaka Mwari, inguva ino apo zviratidzo zvenguva zvinoratidza kuti zvava kuzadziswa. Mukati mezuva ranhasi tichatarisa nyaya ine musoro unotiwo tsamba dzaHamani. Ngatinamatei. Baba vanotida vari kumusha wokumusoro kudenga, muzita raTenzi Jesu muponesi wedu, toda kukutendai pakuzarurwa kweshoko renyu Mwari. Taikumbirawo kuponeswa apo tinotarira nyaya iri kubva mukati mebhuku raEsta. Tipeiwo mweya wenyu mutsvene, tikonvhete mashoko atichanzwa huve upenyu hwatinorarama, nekugadzirirwa kukuonai muchiuya nembiri yedenga muzita raJesu, amen. Now bhuku raEsta rinotanga nemutambo unoitwa namambo muMiddle Persian Empire. Mambo vaita mutambo, the queen anorefusa kuuya to dance in front of a nation, kuuya kuzotamba pamberi pemachinda. Then through the providence of God, Esther anokwanisa kuva iye anozoita the next queen after Vashti. But this event is followed by yet another event. The Bible tells us kuti pa chapter 3 pane mchinda ainzi Haman. Hamani mwanakomana wa Hamedata muAgag akapromotiwa na mambo. Apromotiwa na mambo ndobva akudzwa
kuti ave mukuru wamachinda ose. Saka zvaitika papromotion yaHamani. Mapakeji emapromotion anosiyana siyana. Vamwe vakapromotwa vanopiwa mota, vamwe vakapromotwa vanopiwa masekretari, vamwe vakapromotwa vanochinjwa maofisi ekushandira. But promotion yaHamani yanga ine kamwe kakodi kanga kari mukati mayo kaimupa simba inside the Middle Persian Empire. Let me just remind somebody today, power is dangerous if put in the wrong hands. Hamani aifanira kupfugamigwa, reverence kaifana kupiwa, kaiwana pega pega paaipinda nokubuda mukati memasuo. Saka simba iri rinomuita face to face contact with a guy ainzi Mordecai. Airamba aininandi zvekufugamira Hamani andiite. Saka ndonyaya inotishitsa kutsamba dzaHamani. Tora vashamwari vhesi ya1. Shure kwaizvozvo mambo Ahasuveroshi wakakudza Hamani mwanakomana waHemedhata muAgagi, akamuita mukuru nokumupfuvudza ave mukuru wamachinda ake wose. Zvino varanda vose vamambo vakanga vari pasuo ramambo vakakotama nokufugamira Hamani, nokuti mambo akanga arayira saizvozvo pamusoro pake. Mwari akomborere kurekwa kweshoko rake. Thank you Shamari. Yeah. Toda kutenda Mwari. Now pandinoverenga bhuku raEsther, kwandiri ndinoverenga bhuku raisafanira rakanyogwa mukati meshoko raMwari. It's one of the books ratinoexpecta kuti vana vaMwari dai vakateera zvakanga zvatsidzwa naMwari kumashure. Vanhu ava vangadai vasina kusvikirwa nezvavakasvikirwa nazvo mubhuku raEsther. Chikonzero ndechei? Ukanodzidza bhuku dzekwedu Prophets and Kings dzobudisa pachena kuti Mwari vakanga vaita foresee zvinhu zvaizouya kumberi. Mwari akanga aona dambudziko raizowirwa nevana vake nechikonzero chekuramba vachigara pakati pevanhu vasingatyi Mwari. Saka Mwari pamazuva aSairasi achita march in, achita triumphal entry muBhabhironi, Daniel achitanga kuintroduce kwaari kuti Mwari vakanga vakutokutaura kare kuti uchazopinda uchidefeat the kings and the kingdom of Babylon. Akaudzwa Cyrus ndobva awana fefa pamberi paMwari. Adaro Cyrus anotiwo rega ndidzoserewo kuna Mwari. Vanhu vaMwari chiregedza vadzokere kuJerusarema kwavo, vandovake dzimba dzavo, vandovake masvingo avo, vatange kuvaka sanctuary yavo, vatange kuvaka temberi yavo, vatange kunamata Mwariwo vari mukati menyika yavo. But ukadzidza bhuku dzinoti vanhu vazhinji vakanga vagara pakati penyika iyi under the rulership yemaMiddle Persians zvinonzi zvavakatya kuti tidzokere back kuguta redu tinotange kuita mamwe marinov, titange patsva futi kuvaka. Vakatya kuti tagarisa tiri mukati menyika ino, tavaka dzimba, taseta up mabusinesses, tava nemabusiness akawanda, takutozikanwa mukati menharaunda, tagadzira marelationship nevanhu vemuno kuti tisiye mainvestments ataita, titange one kudzokera. Hatingadi, ticharambira hedu tiri mukati menyika ino. Zwai vana vaMwari, pamazuva ano atiri kurarama tikacherekedza kune zvinhu zvakawanda zviri kuitika mukati meguta. Mwari zvaari kupaoni kuvana vake kuti kana zvichibvira dai mabuda, for there is coming a crisis isina kujairika. Nyaya yecountry living yaparidzwa kwakawanda. Vanhu vazhinji vanofunga kuti country living is rural living, ndosaka vakaivenga, havari kuinzwa, havari kuiziva. Kana ikatanga kutaurwa vane majustifications nemaexcuses avanopa. Teererai vana vaMwari, God is much more wiser than men. Mwari ndo vanoona the end from the beginning. Vari kuona kuti zviri mukati menyika ino zvakaipa zvichawira vanhu vangu kana vakaramba vachigara mukati meguta. We must warn the cities, but we must warn them tichibva from the country tichinopinda kunoparidza. Mwari anoona vanhu vaMwari. He sees zvose zviri kuitika pasi pezuva, each and every single second, every minute and hour yakarekodwa mukati mepfungwa dzake. Mwari vanoona, Mwari vanoziva, Mwari vakachenjera. Saka Mwari akanga azviona kuti there is coming a crisis, vanhu vangu vanofanira kubuda. Ndosaka tataura tikati bhuku raEsther rakanyorwa haro Mwari vakarwira, but bhuku iri rakanga risingafaniri kunge richinyorwa chikonzero vanhu vaMwari vangadai vasina kusangana nezvavakasangana nazvo. But zvisinei hazvo rakanyogwa. Ene patinodzidza pana chapter ya3 shamwari, ndoda kuti udzoke utange kuverenga. Tichadzidza nyaya Mwari achitiita zvakanaka. Verenga vhesi ya1. Vhesi ya1. Yeah. Shure kwaizvozvo mambo Ahasuveroshi Yes.
wakakudza Hamani mwanakomana waHemedhata muAgagi, akamuita mukuru nokumupfuvudza ave mukuru kumachinda ake ose. Right. Zvino varanda vose vamambo vakanga vari pasuo ramambo. Saka Hamani wakatanga apromotwa naHasaras kuti agone kuzoexercise simba rake. Haigona kuexercise power rakanga asina kupiwa. Hasaras ndiye wakanga achitungamirira maprovinces akawanda. He was more like a worldwide power raitozivikanwa. Saka pakupa Hamani masimba, Hamani akadhone, Hamani akapiwa simba raigona kuzota kuti asvike pakunamatwa, asvike pakupfugamirwa. Dzwaona Mwari paunoverenga kuna zvakazarwa chapter 13 ukanoburika nayo uchibva pavhesi ya2 inobudisa pachena kuti kune chikara chichapiwa simba with the great dragon. Ichocho hachigone kuexercise power nhasi, chakamirira kuti chikapiwa simba chigone kumanikidza vanhu. Right now as I'm speaking, nzira iri kuzarurwa kuti kana zvichibvira vazhinji vagone kusiya Mwari, kana zvichibvira vazhinji vagone kutsauka panzira dzaMwari. It is just waiting for a certain time. Ndosaka chinyora 2 Thessalonians chapter 2 verse 3 Pauro unoti musavhundutswa nemunhu kana tsamba dzikabva kwatiri, nekuti nguva yacho haisati yasvika chikonzero. Kune mwanakomana wokurashika anofanira kutanga aonekwa. Kana azoonekwa, tarira muchina ndopa achazotsemura gore. Iko zvino as I am speaking, there are just some hindrances, but zvinhu zvose it's in the order. Zviri kugadzirira kuti power ripiwe vamwe vanhu kuti kana zvichigoneka vagone kumanikidza vanogara panyika. Right now as I'm speaking, zvinhu zvingori mumashelfu zvakangomirira kuvhomorwa. Iko zvinozi ndonguva yekugadzirisa ukama naMwari. Iko zvinozi God is allowing himself kuti kana zvichibvira ndigone kudurura mweya wangu pavanhu, vanhu vangu vagone kupedza shoko. Mwari vari kutsvaka mumazuva ano ekupedzisira vachirebesa nguva nemikana kuti if possible vanhu vagone kuona Mwari. Saka pandaidzidza nyaya iyi ndakazvibvunza ndikati Hasaras akaita seko, akanga asingazive here the kind of seat and authority aipa? Nekuti kumashure kwavo mumanations mazhinji kwainyorwa anonzi mabook of chronicles airekodha mabasa akaitwa emadzimambo. Akanga asina kuverenga here Hasaras pakambozamiwa naDarius kumanikidza vanhu vose kuti vamunamate, asingazive kuti kune mukuru muchinda anogara pamusoro pesimba rose. Zvikati paakazama kuvamanikidza, Dhanieri akaonekwa achinamata rutatu pazuva achinokandirwa into the lions den. Zvinonzi Dhanieri kunyange zvakadaro shumba hadzina kumudya. Darius akadzidza chidzidzo kuna Mwari anokontrola mabasa ose ari kuitwa pasi pezuva. Haana kudzidza here Hasaras. Ko zvinozvi zvimwe zvinoitika mukati meupenyu hwaMwari. Mwari zvaari kuexpectwa tidzidze. Vamwe vanhu pavanenge vari bhizi kuita upombo vachibatwa nekunyadzwa machechi bhodi, vamwe vari kuramba vachitosimba nekuoma mwoyo, vamwe pavari bhizi kubatwa madhiri akaipa, vamwe pavari kubatwa macorruption nefraud nebribary, vamwe pavari bhizi kubatwa vachipinda majere. Iyo ndo pavari kutosimba kuita zvakaipa. Uri Hasaras hausi kuona here zvakaitwawo kumashure? Dzidza pane zvekare zvakaitika. Hasaras haana kudzidza, akapa in ignorance, akangopa simba asina kucherekedza. Hasaras zvinonzi achipa simba iri kuna Hamani. Hamani haana kumira. Uya verenge vhesi ya2 shamani. Vhesi ya2. Vhesi ya2 kamano. Zvino varanda vose vamambo vakanga vari pasuo ramambo vakakotama nokufugamira Hamani, nokuti mambo wakanga arayira saizvozvo pamusoro pake. Saka simba parakapiwa kuna Hamani rakamusiya pasiti neauthority kuti kana zvichibvira vanhu vose vamunamata mumazuva okupedzisira simba parichapiwa kuchikara. Every person is going to be involved. Chichamanikidza vose, vakuru navaduku, vakapfuma nevarombo, vakasungwa nevakasununguka, hachisarudzi whether receive servant kana kuti business owner, chinomanikidza vose. Zvinonzi Hamani expected Paul kuti areverenswe navanhu vose. Kune vanhu vanofunga kuti kana iye hake achingonwa doro asinganetsani nevanhu saka ari right, saka naMwari kana akafa kudenga anoenda. Ndozvotaura vamwe ukatomubvunza saka iwe ukafa unoendepi, anoenda kudenga. Vazhinji ndozvaunotaura. Vanofunga kuti Mwari paakagara right now ari kugamuchira vanhu vose. Vanhu vazhinji vakanyepekwa. Ukafa unoenda kumusha, ukafa unoenda zvakati. So they live reckless lives. Havana basa nezvi zvinoitika mukati meupenyu hwavo. Bhaibheri shoko raMwari kuti vose vanomanikidzwa. Everyone is going to be forced. The right now is making its way. Zvikatizvo varanda vose vakamanikidzwa. Chinomanikidza vose, vakuru navaduku, vakapfuma, hachina ndava vakaita sei, vose they are placed under the power inoitwa nemuchinda. Teerera munhu waMwari. Saka
painyorwa bhuku raEsther ranga richinyorerwa vanhu venguva iyoyo, but kunyanyisa vanhu vemashure ekupedzisira, nekuti zviitiko zvainongedza pazviitiko zvamashure ekupedzisira. Panguva iyo apo pane achasimuka achidhikilera kuti ndini ndakufanira kupfugamika. Regai ndikuudzei vanoma, zviri kuitika mukati menguva yanhasi zviri kugadzirira vanhu mashure ekupedzisira. Regai ndikuudzei, panomira vanomira varipo mukati menguva yanhasi, vanototi pavanofamba vanhu vanowa vachivapfugamira. Varipo vari kupfugamirwa mukati menguva dzanhasi. Chii chazviri kuitikwa kugadzirira vanhu varipo vatova netsika yekupfugamira vamwe vanhu, zvekuti zuva iri parichatagwa vachaenda paforefront nekuti vazvijaira. Regai ndikuudzei vanoma, shoko raMwari rinoisa pachena kuti panyaya dzekunamata hakuna anopfugama pamberi pemumwe munhu. Kana tounamata tinopfugama tose pamberi pavanhu. Even nerimwe ramazuva Koniriasi unozviita kuenda kunopfugama pamberi paPita, but Peter akamudzivisa akati wakafanira kupfugamirwa ndiMwari. Kana tounamata anopfugamirwa ndiMwari. Mufundisi vanopfugama, bishop vanopfugama, rabhauma vanopfugama, munhu wose auya kuchechi kana yanguva yekunamata tinopfugama, nekuti pamberi paMwari the ground is level. Ndosaka bhaibheri chitiro Usazviitira mufananidzo wakavezwa wechinhu chiri kudenga kumusoro kana chiri pasi munyanza. Usazvipfugamira kana kuzvishumira. Nerimwe ramazuva Johani akatya madzwa yadzika kubva kudenga muvhizheni yake, zvino dzine bhaibheri akawira pasi kuti ndimupfugamire ndimunamata. Bhaibheri rinotiro akachimbidza kumusimudza akati regedza kudaro, I am a servant together with you, worship God. Mwari ari kutsvaka vanhu vanonamata iye badzi, haasi kutsvaka vanhu vanonamata vamwe vanhu. We are all being prepared. Panenge achipfuura muprofita so, vanhu vachiwira pasi so, they are being prepared. Uye uverenge vhesi ya 3 shamari. Asi Modhekai haana kukotama kana kumupfugamira. Ipapo varanda vamambo vakanga vari pasuo ramambo vakati kuna Modhekai, iwe unodarireiko murayiro wamambo? Zvino vakati vataura naye mazuva ose. Saka pane vamwe vakanga vachipfugama pasi. When all other servants were kneeling down, kwakanga kuine mumwe muchinda akawanikwa akamira asingapfugami. Ende ndoida nyaya iyi, Modhekai haana kunotiza kuseri kwemukoto, haana kunotiza kuseri kwemuti, akamira pachena without hiding his colors. Kuna vamwe vanhu ko zvinozvo vanda kuvanza kuti vanopinda zvakati. If they are Seventh Day Adventists vanda kuzvivanza nekuzviviga. Pavanenge vasvika kana kuti pari kurohwa makuva havadi kunyatsobudisa pachena zvavanotenda. Vamwe havabudisi pachena kuti isu hatipfeke mapfekero aya, isu hatidyi madyiro aya, isu hatitauri matauro aya, nziyo idzi hatikone kuteerera chikonzero. We are a certain group of people, we bow down to no man, we know no fear but the fear of God. Zvikazi Modhekai akaramba akamira, haana kutombotya, haana kuvhunduka. Ndo simba ri kutsvakwa nevanhu vachararama mumazuva okupesera. They must have a fearless character, they must stand boldly, vachitaura pachena, hatityi chiro kunyange zvakaipa zvouya. We are going to do right because it is right. We shall live the consequences with God. Hativhundukizwa. Mukati pinda mujere tichapinda. Mukati tichatorwa mabasa ngaapere mabasa acho. Kana ari mapromotion achadhiritswa muupenyu hwedu. Kana uri chikafu, chiri chikafu chichabviswa pakati. Kana dziri mbatya, kana whatever you shall do, we shall stand with our God. Kazi Modhekai akamira asingavhunduka asingatyi. Vhesi ya 3 zvikanzi ipapo varanda vamambo vakanga vari pasuo ramambo vakati kuna Modhekai, iwe unodarikireiko murayiro wamambo? Pari kubvunzwa mubvunzo. Pane murayiro uripo. Yes, of course, ndiye umari wenyu, but kune uyu wamambo wakaiswa unofanira kuti ugone kuchengetwa. Mumazuva okupedzisira there is going to be an introduction of another law than the law that we know. Kuna mitemo right now yatakapiwa naMwari yatinofanira kuti tigone kuchengeta, but mumazuva mashoma anoteera vanhu vazhinji they are going to get an introduction yemutemo wasingazivi. Ndosaka vazhinji vaweko zvinozvi mukunamata havagone kupa a stand fast reason why vachinamata munamato wavanoita. Ukavabvunza vanongoti ndo zvatinoita kuchechi kwedu, ndo zvatikakura tichingoita. Havagone kupa a fixed zviri kuti prepare zvose.
for one great law unoziva ikuya pane nyaya inondityisa Yeah. vari kutaura zvemurayiro wamambo but havasi kutaura zvemurayiro wamambo wamadzimambo naishe wamadzishe anova mwari agere pachigaro anotonga pete nyika imwe chete asi pasi rese anoti kana achinge ataura hakuna unorwisana nezvaataura asi vari kusimudza murayiro wamambo mukati menguva dzanhasi vanhu vari kukoshesa murayiro wamambo kupfuura murayiro wamwari unoziva kana uchifamba mudzirodi so ukasvika pane vanokoshesa murayiro vanenge vakamira vachimisa motokari ukavaudza kuti ndaenda kuchechi vanokuudza kuti mambo akati chechi haina kukosha regai ndikuudzei vana vamwari itsiedza tichaita zvamambo kana kuti tichaita zvamwari kutozosvika pakutoti zvekuparidzwa kwaivhangeri its not an essential service mukati menguva dzanhasi murayiro wamambo uri kusimudzigwa kupfuura murayiro wamwari asi regai ndikuudzei nyika ichapfuura nemadzimambo ayo nyika ichapfuura nemirayiro yayo asi chinosara kuenda kudenga ende pfungwa yacho haigumiri papo pane vanotizosvika pakuisa mirayiro yavo muchechi chechi inoconcentrata nemurayiro yakataurwa nevanhu matheories evanhu pfungwa dzevanhu ichisiya murayiro wamwari zvese zviri kugadzirira vanhu pamazuva ari mberi vanokoshesa murayiro wamambo nevanokoshesa murayiro wemunhu at the expense yemurayiro wamwari asi mukati menguva yanhasi kana iwe uchitenda pita nerimweni ramazuva anoti zviri nani kuteerera mwari pane kuteerera vanhu nekuti mwari ndiye muridzi wedenga mwari ndiye anopa upenyu mwari ndiye muraramisi mwari ndiye muridzi wezvinhu zvose saka murayiro wamwari ngausimudzikwe mirayiro yevanhu ichidzikisika saka bhaibheri riri kuti iro panapa hanzi vakazama kutaura naye mazuva mazhinji ukadzidza bhuku dzekwedu great controversy dzobudisa pachino kuti mazuva aya pachange pachipreswa pavanhu mutemo wamambo hanzi vanhu vazhinji vachapiwa mapromotion kumabasa they shall be offered mari huru vachapiwa kuti tichagona kuti bhizinesi rako rifambe zvakanaka but kana ukaramba tichabvisa bhizinesi they are going to be given promotions vachazama kutaurwa navo but still they shall not forsake the Lord their God havangagoni kurasha mwari wavo uye verenge shamari tidzikene kuchimbidzira vhesi ya3 Yeah. ipapo varanda vamambo vakanga vari pasuo ramambo Right. vakati kuna Vakati kuna modhekai Modhekai, iwe unodarikireiko murayiro wamambo Right. zvino vakati vataura naye mazuva ose Mazuva ose, iye achiramba kuvateerera Right. vakaudza hamani kuti vavone kana mashoko amodhekai angava nesimba nokuti wakavaudza kuti iye mujudha saka vaida kucross checka kuti nyaya yako iyi chirega tiiendese kumukuru wacho akadzikisa mutemo tichagona kuti kana tichibvira we want to see kuti zvichaita sei saka ndo paunoona dzimwe dzenguva unogona kungodzingwa basa so pasabata otonzi basa rapera vari kuda kuona kuti uchaita sei how are you going to react pane zvimwe zvinhu zviri kuitwa right now under the sun zvinongoitwa nemuvengi just to cross check kuti wakamira papi panyaya dzekusimba god mwari achitarisa vanhu anovapa assurance kuti mumazuva ako okutambudzika I the Lord will stand by you. Mordecai was not moved katanda basa remutemo wamambo there is a law that stands and abides above every other law zvikanzi zvakavapindura akati haikona hakuna chamunoziva inini Mordecai I am a Jew ndopandoda apa ndopane nyaya dzose apa Mordecai haana kumbopa explanation kuti kuchechi kwedu tinoita zvakati kuchechi kwedu tinozodai akangovaudza kuti ini ndiri mujudha vanhu vakabva vatoziva kuti majudha anoita nezvei ukazoidzikita kuzasi hamani haana kunobvunza Mordecai kuti sei usina kutipfugamira akanoita research yake oga nekuti akanga anzwa zita unoziva zita rinotaura zvose pamunhu munhu anonzi Fatso nemunhu anonzi Farai vakasiyana unoziva munhu anopiwa kazita keslangish kanotaura mabasa ake haugonewo kuwana vamwe vanhu mazita vachidanwa kuchechi konzero nyaya yezita rako rinongotaura zvauri kana uri munhu wekutsotsa vanhu unongopiwawo zita rakarerekera ikoko zita rekuti mujudha raivhundutsa nekuti vanhu vakanga vachiziva zvakanga zvaitwa namwari wevajudha kuti past saka ngonzi ndiri mujudha vakabva vatoziva kuti ndo majudha yaya nadhanieri ndo majudha the 3 Hebrew boys vakanetsa in the Babylonian empire ndiwo kaya vanhu vatinoziva vakanga vachiziva just by the name
noziya zita redu so rekuti Seventh Day Adventist so ringori it's a peculiar name so ndosaka murandakadzi achinyora Selected Messages book 2 anotaura papage 384 paragraph 3 anoti we are Seventh Day Adventists. Are we ashamed of our name? No, we are not. It is the name that the Lord has given us, which is to be nothing but the test of the churches. Zita redu rekuti 27th day rinotosiya vamwe vanhu vachidedera ndimi kama holier than thou. Masavadha takuzivai, the name itself inofanira kutaura the characteristics evanhu vari kudanwa nezita iroro kutoti mujudha zvaitaura zvese uyoverengesha marunzwe pamberi. Teerera chizuru. Right. Now nyaya iri kuitika panapa iri progressive. Right. Mordecai haana kutanga nekungosvitswa kuna Hamani. Kunonzi machinda aya vakaita madays vachitaurirana naye. Right. Mumazuva okupedzisira pressure yekubva pana Mwari haitange nedegree, ichatanga nekumabasa kwatinoshandira. Hauoni here kuti ndiwe wega wakasiyana nevanhu? Hauoni here kuti ndiwe wega une kamupfekero kako? Hauoni here kuti ndiwe wega uri kuramba kuuya kuzoshanda neSabata? Hausi kuona here kuti ndiwe wega? Teererai vana vaMwari, Satan will make sin so popular to the extent yekuti vanhu vachatanga kuita evangelism yekukokera vashoma vasara vakamira pana Mwari. Chapter ichitaura iri kuti all the gods vakanga vari at the gate vakamira on the side of the king, vakamira on the side of Haman, vakati tichafugamira Haman. But thank God, the Bible says kusara kwa Mordecai. Mordecai akaramba akamira kuside kwa Mwari. Zvakazarurwa chapter 13 pavhesi 8 yoti vose vanogara panyika vachachinamata. But thank God, it's not all the world that shall bow at the feet of the devil. It's not all the world that will obey above the laws of God. Vanhu vari mukati menyika vachamira kuti isu takutevera nyika, but a remnant shall stand on the side of God. Paul achinyorera Timothy oti teerera chikomana Timothy, Himeniona Fileto vakanetsa, but let me remind you of this truth: the foundations of the Lord stand sure, having this seal. The Lord knows them that are his. Mwari anoziva vanhu vake mukati mecrisis, when the laws of the land are mounting pressure kuvanhu vaMwari. Mwari anoziva vanhu vake. The Lord has a people, the Lord has a nation, the Lord has a commandment keeping people, the Jews. This time tine maJews mukati menguva yatiri kurarama. Pane maJudha enguva ino vanoziva usava nevamwe vaMwari kunze kwangu, vanoziva usazviitira chifananidzo chakavezwa. Mabhengo vanoramba, mvura dzemuteuro nematombo vanoramba, nokuti vanoziva kuti vanochengetwa naMwari. Havarambi izvozvo chete, vanoramba even kuchengeta Sabata risiri Sabata. They say we will keep the Sabbath of the Lord. Unoziva ka ndiri kutaura nevasavadhi enguva yanhasi varipo vari muchechi nekutoti vanotoudzana kuti iwe munhu wese ndo zvaari kuita. Rega ndikuudze munhu waMwari, pano tiri kudzidza pamusoro paMordecai wakagona kumirira Mwari. Even pamazuva anoa, Noa akaramba akamira. Pamazuva Abrahamu akamirira Mwari. Panguva imwe neimwe varipo vanomirira Mwari, varipo vari kutadza asi vari kudivira Mwari varipo. Haikona kufunga kuti munhu wese ari kuita izvozvo. Varipo vanototaura kuti mumazuva ano even muchechi hamusisina mandate. Rega ndikuudze mudikani, kana iwe usisiri taura kuti ine handisi, vanomirira Mwari varipo. Haikona kutaura kuti madzimai echechi haachanamati. Taura kana ari wako asikanamati, ita kuti mai wekwangu haanamati. Vanomirira Mwari varipo. Haikona kufamba uchitaura kuti maeridhesa nemasmall house aMwari varipo asina, isu tiri pano hatina. Vanomirira Mwari varipo. Haikona kufamba uchitaura kuti everyone is doing it. Vanomirira Mwari varipo. Haikuna kutaura kuti hakuna anotora chitambi pasina fraud. Vanomirira Mwari pamazuva ecorruption varipo. Haikuna kutaura kuti kana wakurosa pabhodha usina kudeclare wofamba uchitaura kuti munhu wese ndo zvaanoita. Vanomirira Mwari varipo. Pamunofamba muchiita makuhwa muchiti hakuna munhu asingabaiti, vanomirira Mwari varipo. Pamunofamba makagegwa mamohoko muchiti nemuchechi zvavamo, vanomirira Mwari varipo. Verse 4. Zvino vakati vataura naye mazuva ose, iye achiramba kuvateerera, vakaudza Hamani kuti vavone
kana mashoko amodhekai angava nesimba nokuti wakavaudza kuti iye mujudha. Zvino Hamani wakati achiona kuti Modhekai haakotami kana kumupfugamira, Hamani akava neshungu kwazvo, asi wakashorora kuuraya Modhekai oga nokuti wakanga vamuzivisa rudzi rwaModhekai. Naizvozvo Hamani akatsvaka kuparadza vaJudha vose vakanga vari paushe hwose hwaAshveroshi. Saka kwakuri kururama kwaModhekai. It was only the righteousness yaModhekai yakazokonzeresa bongozozo rose. Unoziva so paunorarama so vahedhene vari kuona. By one act ndosaka achinyora Paul kuna Timothy anoti be an example unto the believers. Mwari ari kutsvaka vanhu vanogona kumirira vanhu vaMwari in righteousness. Zvikanzi nyaya iyi hainangopera pane Modhekai, akandoda kuvatsvaka vose ndinovatsokota. I'm going to make extinct chinhu chinonzi maJudha panapa. Uyaverengesha Mwari pawasira. Verse 7. Verse 7. Right. Zvino mwedzi wokutanga uri mwedzi waNisani, Zikisa. pagore re12 ramambo Ahashveroshi, Right. vakakanda puri, ndiyo mijenya, pamberi paHamani Hamani, zuva rimwe nerimwe pamwedzi mumwe nomumwe Manya pa verse 8. kusvikira pamwedzi we10. Verse 8. Hamani akati kuna mambo Mama Ahashveroshi, ndobva kuna Ahasuerus, rumwe makati rudzi pamasimba. rwavanhu ruriko There is a certain people rwakapararira nokutekeshera that pakati is pavanhu scattered abroad the world. pamativi ose enyika dzoushe Come hwedu. on now, Verga. Mirau yavo yakasiyana What is neyavamwe certain? vanhu. Mira ipapo. Hamani paari kupa complaint yake pamberi pamambo. Ari kuti isusu tiri zirudzi rwakakura mune simba imimi maprovinces enyu akawandisa, but amongst them people vamuri pamusoro pavo there is a certain people. Because pane a certain group ravanhu vashoma havo, but dambudziko ravo nderekuti vane mutemo wakasiyana nemutemo yevanhu vose. Vane sabata ravanoti vanochengeta, kamupfekero kavo kana vari vanasikana vavo havaoni vakapfeka matirauzi, havapendi nzara, havapendi miromo. They stand by the natural. Kana ari machinde acho haumaoni achida zvakarurama achibhema panje chikonzero. They have a certain law. Kamudyiro kavo uvacherekedze zvavanoita, vanofunga kuti maholier than thou, paritoripo pakati pavakatisvika pakuti nyama yacho hatidyi chikonzero. They have a certain law. Vanhu ava they have a certain law. Toita sei nevanhu ava? Uyaverengesha Mwari. They have a certain law. Havachengeti mirau yamambo, Havachengeti mirayiro yenyu. saka mambo haafaniri kuvarega varipo. Vanhu ava havafaniri kuregerwa vari panyika. Kana They mambo are a threat. Yeah. kana mambo achifara nazvo, Zikisa basa. Mwati ngainyorwe kuti vaparadzwe. Ndoda kuti tsamba dzinyogwe. Ini ndichaburitsa matarenda ane Kana zvizi zvitsvaka regumi mari esirivheri ndichaburitsa 10,000. pamaoko avatariri vemabasa Vanhu ramambo vanoita basa ndichavabhadhara. vaise pazvivigiro zvepfuma yamambo. Right. Saka Hamani paari kunyora tsamba, paari kuenda pamberi pamambo, ari kuti I will go at my own expense. Chandiri kungoda isignature yenyu patsamba, sezvakaita Jezebheri paakanyora tsamba dzekuparadza Nabhothi, aingotsvaga signature yamambo, chidhindo chaAhabhu. Mumazuva okupedzisira inzwai vanhu vaMwari, upenyu hwedu huchabvunzwa. Vachataura pamusoro pevanhu vari kuchengeta mirayiro isiri mirayiro yenyika ino. Right now as I'm speaking, we have a certain law yatikapuwa naMwari kuti kune kuchengeta. Zvikanzi Hamani achataura kuti ngatinyorei tsamba. Tsamba dzacho toda kuti dzinge dzichidai so dzinofanira kuenda kumativi ose. Ukaverenga muchirungu inoti dzinofanira kunyorwa in their language, dzoflya dzichienda. Tsamba dzichasvika in every nation. Dzinenge dziri tsamba dzokumanikidza vanhu kuti vaite abide to the law of the state, abide to the law of the nation. Isiri the law of God, but the people of God shall stand. Vobudisa pachena, we know no other God but the God of the heavens. Zvikanzi pavanenge vari ipapo hanzi tsamba dzichanyogwa. Ndona tsamba yekwedu kuno kuZimbabwe ndo yatichaspecify inenge yakanyorwa kune vanhu vari mukati menyika yenyu. They are a threat to the community. They are a threat to the state. Vanofanira kuti vafe vanhu ivavo. They are a very small group of people, but they must perish. Chikonzero, they have a different law. Tsamba padzinenge dzichinyorwa dzinobva dzaspecify, nyorai budget yenyu. Kana musingadi kunyora tsamba idzi kuparadza vanhu ava, masanction tichawedzera. Not only that, kana tawedzera tichawithdraw mabenefits. Zimbabwe yoti do kufunga. Yobva yataura statement rakataurwa naCaiphas. Shall the whole nation perish because of one man? Zviri nani vapedzwe tivabvise pakati nyika dzose, they shall follow the lead that will be taken first by the United States. United States will be the first one to seek to destroy those who stand for God.
As I'm speaking today, these things are nowhere but in the shelves. Zvangomirira nguva nemukana kuti kana zvichibvira Mwari vatendera havo kuti nyika ichisvika pakupetwa, mabasa yachitanga, Mwari vakabata mhepo ina dzenyika ino kuti dziregere kusvika panyika. Chikonzero vari kurebesa nguva nemukana kuti mhombwe dzibude muzvakaipa, kuti mbavha dzitendeuke, kuti vazhinji vose vari kuita zvakarurama vagone kusiya. God is prolonging the time of his coming. Mwari vari kuitira iwewe zvikazi panguva yakadai so Israel yose yakachema, tsamba dzichinyogwa, zvikazi neexpense nebudget racho tichasupply mari. Mwari ari kutsvaka mazuva ano ekupedzisira vana vaMwari, men and people who are going to stand. Vanhu vachagona kumira vachiti we know no other God. Hatizivi umwe Mwari, hatizivi chiro, we know no other fear but the fear of the God. Well, the heavens anogona kumira badzi achiti pasimba uya upendere munhu waMwari. Toda kutenda Mwari mukati mezuva ranhasi nekudzidza kwataita chidzidzo chinokosha mukati meupenyu hwedu. Vachagona kumira panguva dzekumanikidzwa, uko hakusi kumira kwemazlauzano, uku kwekuudzana kwemafeelings, kwekuti hatozigona tinomira. Kumira kwevanhu vakafuka upenyu hwaJesu. Muri moga, tiri toga, ndiri ndoga, hatigoni. Tinogona bedzi kana Mwari wauya mukati meupenyu hwedu. Kumira kwevanhu vane faith. Faith ndio inodzinga fear. Saka mukati menguva yanhasi Jesu paari kugadzirira achipa vanhu mweya mutsvene uyo ndo uchapa vanhu simba rekugona kumira nekusatya. Tiri toga tinotiza, tiri toga tinochema, tiri toga tinopfugamira vanhu venyika ino. Asi kana Mwari watipa simba, Mwari watigamuchidza mweya wavo, ende pari kunzi kupomerwa uku vanhu vanenge vasingapiwi mhosva yekuti mapedza minda yedu, vanenge vasingapiwi mhosva yekuti manyanya corruption, haisi mhosva yekuti matora madzimai evanhu, imhosva yekuti manyanya kunamata Mwari, imhosva yekuti manyanya kutevedza zvakanzi naMwari zviitwe, imhosva yekuti mararama by the word and the testimony of Jesus Christ, imhosva yekurambira pamurayiro waMwari. Asi kune vese vanotenda pavanopinda mukati menguva iyi havapindi vari voga. Mwari ariko chidziviriro. Uyo uri kunyika haana kukura kupfuura ari kudivi redu. He who is in the world haana kufanana neari kudivi kwedu, nekuti Mwari une simba rekudzinga zvose nekubata zvose kuti vana vake vararame vasingatyi. Nhasi tinotya nemhaka yekuti hatisati tagamuchira mweya waMwari. Tinotya zvikangonzi uyai kubasa mukasauya rinopera, munotya munoenda, chikonzero hamusati magamuchira mweya waMwari. Corruption munobvisa, mari dzechioko muhomwe munobvisa nekuti munotya kurasikirwa nezvinhu, munotya hamusati magamuchira mweya waMwari. Mukati menguva yanhasi inguva yekugamuchira mweya waMwari, zvekuti even nyika ikavhundusira kana pane faith fear haishandi. Nyika ikavhundusira ikapa mathreats ose, ikapa mathreats even ekutora upenyu hwevanhu, vakamira naJesu havavhunduki, nekuti kune boka regirosi rinorinda nekurira vachena. Mukati menguva yanhasi toda kutinamata mazuva apa anoswedera, akuwane atiwane, andiwane ndagamuchira mweya waMwari. The spirit of fear yabuda, ndaane mweya wekutenda wekugona kumira. Vanoda munamato uyo ngatidzore uso hwedu apo tiri kunamata. Ngatinamatei. Baba wedu ari kudenga, toda kutendai mukati menguva dzemasikatano, mangwanani manheru. Tichikutendai nekuda kweshoko renyu rinouya kwatiri panguva dzakafanira. Toda kutendai nekuti munopa upenyu, munopa simba. Tadzidza mukati meshoko renyu kuti imi Mwari munopa henyu mweya wenyu. Hapana mutengo wamunotarisira kwatiri, hapana imwe sacrifice yamunotarisira, chamunotsvaka kutenda. Tipewo kutenda, tigamuchire mweya wenyu kuti mazuva achanyorwa tsamba dzaAmani paanosvika atiwane takamirira, atiwane tisingatyi, tine kutenda, takazadzwa nekufukwa nembiri yedenga. Tibatsirei Mwari wokudenga apo zvinoitika zvichiwira nyika, ngatizivei kuti kune imwe nyika iri nani inopfuura nhasi. Tibatsirei Mwari wokudenga kwose kwose kwatiri tigone kugadzirira kusangana nemi. Uku ndokumbira kwedu tichipota nezita raJesu. Amen. Amen. Ngandifane na Jesu awe mponesi wangu, jizaze nyine rudo, dipawise jiwa. Ngandifane sa Jesu murendo rweri pasi, tiri murombo mweya, karaine nimponesi, kana achinzwa shiri
anondizwawo anonditungamira nekundiregerera ngandiitwe mutsvene karaine nimponesi ngandifane naJesu mukurarama kwangu ndizorore kunemwi panzvimbo inyerere ndibarwe patsvaini nerudo rake Jesu ngandiwe nerutendo ngaraine nimponesi ndibarwe patsvaini nerudo rake Jesu ngandiwe nerutendo ngaraine nimponesi ndawana shamwari yakandida ndisingazivi akandipfuwa nerudo akanisunga kwari moyo wangu wasungwa nepfundo rorakasimba Jesu ndiri wako ini uri wangu narini ndawana shamwari yo shamwari yakandifira andi upenyu bachete asi akazvipira zvendinazo andi zvangu ndaka muchengetera moyo simba upenyu zvese zvake narini ndawana shamwari akapiwa masimba ese kundichengeta munzira inoenda kudenga mbiri iri kupenya yokuti indisimbise ngandirinde ndisewenze pamberi ndozorora ndawana shamwari inemutsa idine rudo ndimutungamiri kwaye ane zero nesimba kuna iye anondida ndino wana masimba korufurunga kuriye ndiri wenyu narini ndawana shamwari inemutsa idine rudo ndimutungamiri kwaye ane zero nesimba kuna iye anondida ndino wana masimba korufurunga kurire ndiri wenyu narini kuna iye anondida ndino wana masimba korufurunga kurire ndiri wenyu narini korufurunga kurire ndiri wenyu narini